Inini ndinoziva muchitaura nezvekuti health inoda detoxing. Mungagone kumbodzidzisa here nenhau yekuti chinombonzi kudetoxa chacho chimbori chipo naye sister? Alright, thank you so much Mama Jelimba. Chinhu chinonzi detox ndichatangira pakuti chinomboita kuti tizode kudetoxa chii. Chinoita kuti tizode kudetoxa ndechekuti we are living in a polluted environment. Yes. Zvinhu zvatiri kudya, zvinhu zvatiri mhepo yatiri kufema, chekutanga mhepo yatiri kufema chaya Mai Jelimba, imi mukati hamuputi fodya, munenge muchindinyepera nekuti munhu ari kuputa panze apo ari kuputa hutsi achihuburitsa panze, imi hamuna filter, muri kumedza hutsi hwese muzosara moti pana aputa fodya but mapita sei matoafektwa malungs. Iye ari kuputa ari safe nekuti ane filter yaari kuzvidzivirira nayo. Tobva ipapo toenda kune vanhu vedu mazuva vazhinji vakurarama nemadrugs, western medicine chaiyo, vakurarama nemapiritsi eBPH ezvirwere zvakasiyana siyana. Mapiritsi aya akanaka kuti anombosuppressa pain kwenguva iyoyo, but in the near future ari kuzounza matambudziko ezvirwere, anenge ane matoxins anozokonzeresa maacids musystem, unozopedzisira akunzwa maacids, unozopedzisira akuita maulcers, unozopedzisira kuita maconstipation, akuita mapiles. We are living in a polluted environment yekuti macellphone edu chaiwo varume vari kumaisa mumapockets. Kuisa phone mupockets yaita moto waichaja kumagetsi. Moto uyoya painovibrate iri muhomwe iri kupa saini yekuti pane munhu afona. Moto uyoya ndori kupisa maprostate glands apo, uzopedzisira kuita prostatitis, wopedzisira kuita enlargement, wopedzisira kuzoita cancer. Madzimai anoudzwa zvakare kuti musaise foni mumabra. Vanoisa mafoni mumabra vachitiza mbavha, but pane mbavha hombe inonzi cancer ichazouya. Vaisa foni mubra kuvibrate kwairi kuita kuya foni yayokonzeresa malumps, yakonzeresa matumors, wakuita breast cancer. Inini chandiri kuda kunyatsonzwa ndechekuti chinombonzi kudetoxa, unenge uchimbodetoxa chii uye how? Alright, thank you so much. Chinonzi kudetox kubvisa tsvina musystem medu inenge yapinda nezvikafu zvatinodya. Tinodya zvinhu zvine mafuta akawanda, tinodya zvinhu zvine maacids akawanda, tiri kunwa madrinks ane maacids akaita sei akawanda, tiri kushandisa maelectrical gadgets ari kukonzeresa, ane radiation inozokonzeresa cancer, macervical cancer, maprostate cancer, mabreast cancer. And also ndikutaura kuti tikufanira kucleana those system. Vanhu tiri kugeza kunze, handiti tageza kunze hatisi kugeza mukati. Ndosaka muri kuzoona tikuzoita mabloated stomach, ndosaka muri kuona tikuzogara takaguta tisange tadya, ndosaka muri kuona tizoona kugara wakafufutirwa. Maacids ari kukonzereswa nekusaenda kutoilet zvakanaka zviri normal, nekuti munhu ari normal anofanira kuenda kutoilet every day achinoburitsa chikafu chaakadya nezuro. And also ndiri papo Mama Jelimba, ndikuda kutaura zvakare kumhuri yeZimbabwe kuti tine maproducts ari natural and organic anoadressa from the root cause of a condition. Tiri kuona kuti madzimai akawanda kutambudzika nemakumbo, ari kurwadziwa nemisana, vakadzi vakawanda vari kuafektwa zvakanyanya nekuda kwekuti pese patinosununguka mwana tinoburitsa calcium yakawanda. Saka tine masupplements ekudzoredza calcium, bone marrow and the synovial fluid kuti udzokere pakusimba kwako kwangu wakaita kumashure uku. Mama Jelimba, I hope manzwisisa. Aiwa, muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe. Uku ndokunonzi kurapwa from the root cause, handiti ndizvo kucleana system kubva pazvatangira kusvika pazviri kugumira. Aiwa, tinotenda sister. This is thank you so much. Excellent. Good lesson to everyone. Even to me, that's it. Mhuri yeZimbabwe tichanzwa dzidziso dzakawanda dzehealth yedu, maorgans ese ari mubhodhi yemunhu kubva kuna sister Ben, nezvinokutibatsira kuti chirwere chisakombe chiri matiri. Chirwere hachifanirwa kukomba nechinhu chinongofanirwa kungogezwa chete so, nekudzumburudzwa chete, nekunanikwa. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, toda kutenda zvakanyanya sister Bena. Thank you for this knowledge. Okay, thank you so much. Thank you.